mkazi wa emese ndinofara kuisa kwa muri mashoko aya ya Christmas. Christmas ingwe kupembera asi pamwe yenyanya kuti arikuti tipembere sei ina ndina chikonzero chandingapembere nekuti handina mari, handina zvokudya, handina zvokupfeka. Nyange nebhengi rinakwanisa kuti rindiwanise mari yangu yandakavachengetesa. Asi ndokuti aika unofanira kuti upembere nechikonzero chokuti Jesu Kristu ndiye dingindira reChristmas. Emmanuel zvinoda kuti Mwari vanesu. Munhamo nematambudziko atakatasana nawo nekushungurudzika, Mwari vanesu. Ngatipemberei apa tikuona 2007 ichienda ichipera nematambudziko ayo uye kuchiuya gore idzva ra 2008. Izvozvo chikonzero chakakwana chekuti tipembere. Ndoda kuti upinde mugore ratakatasana naro idzva uine upenyu utsva uye nemafungiro matsva. Gore tichipedza gore saizvozvizvi ndoda kuti utarise mashure kwawakabva kuti wakagona ukakanganisa ukakundikana pane zvipi. Ziva zvawakakundikana urongere upenyu hwako kana kuti kunongedza upenyu hwako, kuita focus, plan and focus your life. Ndoda kuti ufocuse upenyu hwako kana kuti urongere upenyu hwako nekufocasa upenyu hwako wemweya, ugonongedza upenyu hwako pamusoro pemhuri, ugonongedza upenyu hwako pamusoro pevawadzani, vanhu vaunoshamwaridzana navo, ugonongedza zvekare upenyu hwako pamusoro pezveutano nekuva munhu akachengeteka. Ugonongedza upenyu hwako pamusoro pe zvaunotenda pazviri pamusoro pezvematongerwo enyika nekukoneswa kuri pana pako. Unofanira kuti uongorore zvinhu izvozvizvi ugoita refocus pazvinhu izvozvizvi zvakakosha. Imwe nguva unonzwa kuti wakakanganiswa uye wakakanganisirwa nehurumende, napresident, naminister, nagavana, naMP, zvichida nemutungamiri wepati. Ndokusaka ndiri kuti inini zvese izvozvizvi zvine chekuita kuti iwewe uchinje uchita refocus. Kana pati yako isina kunaka, kana pane zvauri kuona zviri kukanganiswa, haikona kuramba urimo, buda jamba. Iwe neni tinokwanisa kuita upenyu wakanaka nekurongera Zimbabwe upenyu uri nani. Saka ndoda kubvunza ndichiti wakagadzira here kuvhota? Chikonzero chekuti upembere ndechekuti mugore rinouya tine sarudzo, election, mugore remangwana. Saka iwewe unofanira kuwanikwa uri munhu akagadzirira kuenda uchinovhota. Ngatipembererei kupera kwa 2007 nokuti Mwari vanesu. Namwe nematambudziko edu achapera uye tichafara. Ndinokushuvirai zororo rakanaka uye ndinoti kwamuri mufaro neChristmas yakanaka inofadza. Mwari akukomborerei.